Acting President Constantino Chiwenga has reportedly declined an invitation to attend an event hosted by First Lady Auxilia Mnangagwa in Gweru on Friday. Azvibere musha mrezimbabwe samoziva kuti aiwa General Chiwenga ndo acting president izvezvi amukuzva kuti mutungamiri wenyika aiwa akaenda zvake kuChina kwesummit yakanoatenda sezvamuri kuona pasocial media paChina summit yaari kuatenda. Panapa tinoona pane chiko chitiraji chatiri kuona aiwa Chiwenga anosnabva anorega kuatenda invitation mugweru. Sanamira masvika budanyuka pana muri kusubscribe like turn on the bell like tichipinda mugwa muchinzi. Government sources revealed that Chiwenga refused the invitation without providing an explanation. This development follows recent reports that Auxilia is maneuvering within the ZANU-PF Women's League to prevent Chiwenga from succeeding President Emmerson Mnangagwa. According to insiders, Auxilia has instructed the Women's League to nominate its chairperson Mabel Chinomona as Mnangagwa's successor at the party's upcoming elective congress in October. Domashikwa tiri kuona panapa kuti aiwa General Chiwenga vakutochengetaura mangwana ravo anoinvitira kunzi aiwa ngauye kugweru pa event yanga ichihostiwa na the first lady wenyika yeZimbabwe amai Auxilia Mnangagwa. Obva ati handiatendi, but haana kupa a solid reason kana reason yemusoro kuti why is it arisiri kuatenda. Tiri kuona kuti chitiko chakadai chinoitika nyika yeZimbabwe yakasangana panapa yakatarisana nesuccession dispute yatiri kuona kuti aiwa iri kuda kusatilina VP Chiwenga. Zvatiri kuona kuti zviripo pachena kuti mukomana uyu muchiona nema-allies ake akanyangarika umwe akafa zviri kuzikanwa nenyika yose, upenyu hwake unogona uri pacritical point. Mundisa mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Miri yangu mesection medu, musanosubscribe kulike, turn on the bell icon.